Baba imi ndi baba taurei mugare pasi. Ndandifunga kuti mai vachati gwa gwa gwa. Aiwa itai gwa gwa. Ndinoti gwa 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 ndiri kuzvifevha. Ndaida ivo kuti wandizotsigira masoko avo. Ndinoitwa Edmore Tadya. Eh, takafamba. Yes. Eh, pakutanga ndakambotuma mufana wawaikuda kuda kubatsirwa zvikasaita vachiti vanoda inini kusvikira ndakazosimuka ndikaenda ndikaita kuti vatibatsirire mwana ndinosunga ndizvozvo mwana akabatsirwa saka Chitaurei kuti makazi chii? Kwakazi pane vakabatwa here? Kwakazi chii? Kufungirana kwapera here? Simukai mai. Pamusoro mambo, sorry ndapindira mumusha mai. Yes. Musi wekutanga takafamba, baba mukuru havana kuenda. Ndabvenda tatya. Musi wekutanga takafamba. Baba mukuru akati ndiende na baba munini natete natete. Ndobva taenda kwatasvika takawirirana kuti mwana ngaambodzoke kuya kwaakamboburitswa shawi rikadini rikabuda. Ndobva tadzokako. Tadzokako rakabuda futi rikataura. Rikati ah imi maita adoko ndiri kuda baba emusha. Dzokai motora baba ishawi. Todzoka baba mini asipo izvozvi anonzi Simon andakatanga kuya nawo. Akapa baba mukuru feedback kuti ndiyo nyaya iri kutaurwa. Baba akambofonerwa tirimo kuti ah muri kudiwamo. Tiri kufunga kuti munhu uchamhanya kwawatora nemota. Zvinhu zvoitwa zvipere kana kuti iwo anogona kudhiraivha ouya kwatiri zvinhu zvoitwa zvodini zvopera but izvozvo zvakatadzikana saka takazodzokera tikaenda kumba kwavo obva apuhwa feedback nabamwe apuhwa feedback akamboida kakujika-jika kusaida kufamba ndopaakazoti ah horai toenda mangwana asi tiri momo tine nyaya dzatakataurirwa tirimo musikana akabudirwa zvaaindoita izvozvo pasi pane nyaya dzakataurika taurai nyaya dzacho mbuya aya anoti ndiri kuona murume ane marori murume ane marori uyu mm, handina kuona ari aka zvakamira mushe inini ndakambotaura pa mm, inini handidi pazviro zveku zveku unonzi kudini zvekufungira munhu tati ahorit imini madaro saka mati todini zvikazi mudaidzei auye pano iri shavi riri kuti wodaidzai baba waite sei wauye pano so baba tazoenda navo tagara semhuri pane vamwe varume vari kuita nezvazvo nambuya waya mwana unofukidzwa jira kuti achitaura kuti baba ite sei anzwe Baba anoti aa ah, inini kana chikatotaura munomu mukatoti ataure ndakutobuda ndakutobuda munomu ndakudini ndakuenda tinozosangana mberi iyazve saka tochidini tiri kuti muzwe zvamakadaidzirwa nechini nemunhu ari kubuda baba akati handidi chamunoda imimi rapai mwana wangu kana mukarapa mwana wangu zvatopera fair and fine vanatete nanababa munaka zvisina ndaa kuti baba ati chisabuda imi muchitibatsirirai chini mwana Ndipo pakabva panzi endai motenga mukaka. Baba mukuru akabudisa dhora ravo rekotenga mukaka. Toda kuenda kurwizi toda kogeza mwana. Asi toda 120. Mambo handidi kumunyepera panotaurwa mari vanhu havabudisi mari badzi kuti mwana arapwe. Imari dzangu dzinenge dziri kushanda. Zvikanzi hapana mari adai panapa izvo zvine 30 dollars. Akanga ati 120 asi izvozvi panapa ne 30 dollars. Asi kana zvichiita ndogona kuona 50 dollars manje manje ndinofona 50 dollars inodii. Zveshuwa ndaka fonera munin'ina wangu ndobva aisa 50 dollars bva yaita 8 ndobva tawapa bva tatoenda kurwizi kwedu kubva mwana agezwa agezwa asi a ah, toda kuti pamba paende kotsvarwa pane zvatoda kuita pamba baba mukuru aripo taparadzana paya bamukuru akati a ah, ini handichaendi kumba imi muchienda imopedzisa zvirudii zviruda kuitwa ini aiwa imi munomuka muri because a kana zvisikaita hazviiti ba ini ndakudini ndakwenda ndakati zvakanaka tobva tapiwa baba munini aya natete neavo ndobva taenda zvakaitwa zvakaitwa pamba zvikaitwa bva taparadza ndiyo nyaya saka chakabuda chai chandikuchizwa hapana chakazobuda because chaida kutaura kuti chibvunzana nababa mukuru chakarambidzwa akati handidi kuchizwa asi tirimo zvakanzi tosvutidzana here fodya Vanhu vakati zizi tazoti fambe fambe baba mukuru akati ndinokumbirawo fodya vakapiwa fodya akaisa pamoko aingodai fodya iya kuti havana kuisvuta vaingodai fodya gare gare wakaicheka pasi zviya maoni akadii fodya iya ndo baba mukuru haamwi doro. Ndobva atora doro, ndobva amwa. Zvobva zvapera zvakadaro. Ndo mafambiro atakaita mama. Saka saka hamuna chamakaita. Hapana chakaitwa. Ndipapindire futi mambo. Tagarisika pasi zvaataura pane paandonzvenga nekuti uyu anga aripo anauzwa hangu kuti uchataura wake kufamba kwawakaita ndiri sipo chandakati ndisafambire ndiripo ndizvo zvandaida kuti iwo wawazwe wouya wondisunga mukoma wena une zvawakabata ndosununguka kuti oh, alright wadzoka iwawa nemwana wakati kuti iwewe baba mukuru ndiwe ndandinoona mwana wake nyemusikana uya ndiwe wetinoona mukomana tisati tatobva panapo unoti iwewe une masoko awakanditaurira maitiro ari kuita mukomana ekudhakwa nekudidini asi wangu unombozoti uri nani pakuti unoseenza asi akandobata mari haiuyi kumba saka une masoko awakatitaurira ekuti hapana zvatinoita kana ukapasa bhengi wotipa mari yacho yese hatina chitinobuditsa masoko unoti akamubata tiri mudare iroro zveshuwa handina kuda kuti ndizode kufamba usiku hwani nekunga ndiine shuwa yekuti wangafamba wari zvawakaita izvozvi chiitai kuti tirape mwana woraiti tikati iwe wakaromba mwana uri kurapwa here hazvisi kubatsira ngatiti imimi n'anga titaurirei akati iwe umwe wacho wakati iwe vanhu vari kutakurisa bhegi rabiwa wozi iwe uchirichengeta usiwo wariba hauna nyaya iwo maonero endiri kuita kumatare angu pane watatu iwowo mbuya awa wakati iwewe wakapfimba mukadzi uyu akakuramba ndosaka uri kunetsa ndikati ah, zvanaka nekuti inini iwe muri kutonga neuyu uri pano kuti paini pandakambomutaurira ndisiri inini zvendiri ngaabude pachena ataure kuti wakambondipfimba ndikakuramba saka hondo zvikazi ndopindura inini here mambo eh, haana kudaira nyaya iyoyo mainini makambonyengwa here baba mukuru soko rakambosvika kunatsa kuti mainini ndinomuda eh. haana but pane musi wakauya akapfeka hembe yewhite nebrugwa renavy blue ndobva auya auya ndikati bikirai baba wenyu sadza tobva tavabikira nefish akabuda akaenda hapana chaakataura musi wacho asi achingobuda akabva ati i miss you kutaura shuwa kutaura shuwa iwe ungasoko handiatonderi handitauri kudaro ngezviya zviya zvamakanditi nyarara zviya ndinochizoti ngatimbodzokerere titaure kuti inini munin'ina wangu waindouya achichema ndazosainiswa tumapepa twekucabs ndazoda wainga aine kakundocomplaina kaaiita kagarire kawaiita wari wairi baba namai zvozouya kuti pakaita kanyaya haanone kuda kutobata huro yake saka inini hana yangu yakagara yatoro zvisiri kuti inini ndega ndiri kutaura nyaya kure izvozvo hazvina chii kutaura ake kuti ndakambonyora kuti i miss you handina it's okay isusu tiri kuti chii chatikuda handifungi kuti ndinosvika tiri kuti isusu chatikuda ndechekuti tiri kuti isusu mai kubva pane zvamaita kune here any changes kumwana musikana ndiyo nyaya yatari kudawa iyoyo pamusoro mambo patakangopedza kudada kusouth africa masocial welfare anga akunetsa kuti mwana haasi kuenda kuchikoro vakabva aenda kuti mwana aende kuchikoro vakatosvika zuro south anga aswa asi tiri mumambuya baba mukuru akabvunzwa hamuna here kupiwa mafuta ered mukazora akati handi ndakatinotenga mafuta iwo ndikadini ndikazora hamuna here mabhodhoro mairi amakasima pamba penyu akati eho ndakasima mabhodhoro two awari pano izvozvo kana nhasi mambo mukandipa vanhu ngatidzoke pauyu izvozvi pamusoro chanamire pane pamwe patisarirei ini kufumba pandakaita jeffrey tadya ndakasara ndisina kugutsikana nevanhu vakaenda kutibatsira watakaenda kuona newechipiri because watakaenda kuona mbuya wangu ina vanhu vanga inavo pechipiri anga ine munhu anga ine pekutanga pechitu patakazoenda nababa panga paine vamwe vanhu vanga inavo but pakataurwa nyaya dzakawanda kuti mwana uyu achirwara baba anga asipo kana anga azouya pane mujana wakatsakatikira mumusha menyu uri kuda mukadzi une zvinhu zvinofanira makadini makadzadzikisa saka muchiona wana wasikana wese wasikadini wasikaroorwe. Saka ndo pakaenda kuitadza kugutsikana kuti zvambotaurwa zviya zviya izvi zvazvichotaurwa futi, baba acho vari wauya anofunga ichitaurwa zviri izvozvo izvo zvisina kuzotaurwa. Saka inini ndaifunga kuti pamwe vanhu ava ameno kuti tivatembe here kana kuti totsvaga vamwe vanotibatsirawo tisikarwisani nyaya yababa namai ava rudo rwavo. I would suggest tsvagai umwe, tsvagai third opinion, muone kuti zvinhu zvamuti handizve. Zvinhu zvakake zvekuti dai kuti vanhu vacho kuti tange waona woita ka one, because tinoshandira kure tese takati tsatsatsa. It's okay, munokwanisa kutoti mukatarisa kamwe one, motobva one kwamati one apa zvatopera. Zuva one motenderera. Takaona drama petakaendeko kuti temaprofita takaona yekutanga tinoti issue yedu igadziriswa maitiro aita tipe mawawe nezvisherufu tasangana zve nechipiri mwana wanyekwangura zvadai todawo vanhu vanotibatsira zvinhu zvedu zvifambe zvakaita setulani tatya zvifambe zvakanaka nekuti rakaitwa drama chaiyo. Imi vanhu vamawanga mapiwa neZinatha. Vanhu vakasuggesta kuti kwakamboenda mwana kuya, since paine zvakambotaurika, ungatidzoke futi tizwe kuti vanodii. Endai kuZinatha, munovhuma musvika matopiwa zinde pakati nepakati nepakati. Makwanisi mawa. Mari? Iwe hapana munozera takaitirwa drama zviveri kwatine zvakawanda zvekuita. Uyu vaenda kuti azani azoya here mukomana akachibudiswa mazina? Ore ndandi ndichipedzise. Edwin ari Auya asaraenda. Akachidza Edwin auya. Saka vatobva vatobva. I think unokwana kuzobatsira wamboona iyo. Saka I think munozoona chi kune vakomana vanokudetsera mukomana iyi kuti ambodi Ambotibatsire. Ambobatsirei because dai because angatori panapa ende aitoenda here aikwatsomba. Munokwanisa kuti mupana macontacts nawo akamuha mambobatsirana nawo ambobatsirane nawo. Yes, mambotaura. Pamusoro isangano. Isusu kufamba kwatakaita, yakanga isi n'anga yaba zita Febi Tadya. Yakanga isi n'anga yababa. Kwatakaenda zvechokwadi takataura zvatakataurirwa, akati munouya nababa. Takaenda kunotora baba ari baba vedu, kubva taenda anomboramba anopokana nazvo zveshuwa. Tikaendawo akatitaura kuti a aya haana mhosva, atakuriswawo bhegi risiri rawo, mbavha yakaenda kobaiwa koturawo bhegi risiri rawo kuna baba wenyu, saka baba wenyu haana mhosva, munganetsanawo nawo netsana nawo mahara, havana chavanodiwo chavanoziva. Asi kumashure uko zveshuwa idrama, zvaanga ambotaura handizvo zvaakataura. Taifunga kuti achanyatsa kutsanangurawo baba wedu aripo, akaenda kotichinjira nyaya. Ndo zvinoita ka mapostori, mukaenda mapostori kana maprofita kana dzimwe wane policy yekuti asipo ndiye ane mhosva. Saka the moment that's why tichiencourage kuti chii, ingai muri muripo mese makakwana, ndo pamunoona kuti chokwadi here kana kuti manyepo. Pakangoita one asipo chete, anyway. Alright, nyaya yemabhotoro ari kutaurwa zvesho arimo, ndandi kunyepa. Pane dambudziko rodandasangana naro kubirwa pamba neni, ndobatsirwa kuti chicherera mvura idzi pamba mbavha dzibatike. Zvishuwa izvi kana mukandipa munhu wekuenda naye ndinomuti chera apa. Chakawanda pamwe chinonetsa vanhu chakawanda iwo mabhodhoro iwawo, zvinhu zvinoiswa mumabhodhoro kakawanda ndo zvinhu zvinochinja with time. Saka imimi chaaku manje chacho kuti imi muchiverify kuti zvinhu zvenyu zvamakachitorera ndizvo here zvichiripo, because otherwise munokwanisa kunga makutoona imi muka makutozi muri kufamba nenyoka muhomwe imi musikazvizivi, ndo chiwanhu chacho. Asi izvo zvandotora nezvazvo zvine 4 5 months. Mwana une 5, 6, 4 7 5 years. Months iyo bambo munopiwa Mwana we 6 years. Munopiwa mushonga weraki bambo wekuzisai muchikwama kamudzi kakadai so. Mai wababa wangu ndo rariri basa rake. Wakanditi usabate mishonga. Right. So anyway, it's Baba okay. akanditi usati- Chiendai moita kuti mabhodhoro abviwa. Right, thank you. And the next case, onai chi, onai ukane mukomana tuta.